Atenga makotsa na Hameka. Atenga makotsa akawandisa. Atenga makotsa streamer Hameka. Atomboerekeke namba akawandisa. Nduna ana Hameka. Vatoro vatenga koti 1-2 course. Atenga Hameka. Itori bozo. Hameka. Itori bo ako. Go beku. Tinashe ndo 8 gig. Zembe ogara. Kuwadzana. Kuwadzana wani. Ndekwani wakwenu. Waita sei? Baba mkuru wangu. All right. All right. Kuwadzana wani ndekwani? Baba mkuru wangu. All right. Nganboenda na housing. Saka chichiri kuitika ndokutanga kutoonana kanasi. Pakaipa mudhara unoziva ndatombo ndakabhuyikana zihameno zvaingoitika ndandakabatika zvakapresa kuti ndiri kuoneka dai zvahameno zvaingoitika zvaikobatazokogai ndikati amai ndarota gari padhuze neshamwari yako gari padhuze neshamwari yako hamekuita usingazivi zvikuitika ndaona kuti mudhara anenge pane zvandaona waone pane zvandakaona ndikati munhu yanenge akuda kudzotodzoka ndisina kumuona saka sikati aiwa ako hazviiteka izvozvozvo kuti mudhara adzoke inini Zembe risati ndasvika pane vamwe vangu pane mafuredza angu timu rese aiwa vhidhi yacho inofanira wapiwa chiyesi ka chiyesi murovereka bhoto ipapo vari mudhara une pawa mudhara ndepawa inda aiwa apo Power. Uri munhu ari bozo. Mudhara hauna mutombo. That's why so ndauya so. Ndakanonoka hangu kuuya apa kaitika zvakawanda ndoziziva. But handisiripo. Wakanonoka but unouya. Ndinouya aiwa ndoziziva. Hana nongoti ndegara ndongogaya ndikati amai. But ndiri kutoti otherwise pamwe ndichasvika imi musiri pa-areas. Semunhu anopindana nemajira akawanda. Saka ndangoti no. Beta ndibaye. Saka uita sei kwamazuva? Mazuva ano ndiri kuenda unotora mapotatoes maplasi. Kupiwa? Mazuva paamai. All right. Ndokatiri kuenda unotora mapotatoes chidzoka tichiida. Menda every day? No. Zvinombopota zvipresa but kana zvinhu zviripo minda yacho ine zvinhu ndo patinoenda unotora kana pasina unonga wakagara. All right. Ko kumusika uchaenda? Kumusika ndiriko mapotatoes anonga achitoya kumusika yaya. Andiri paipa waitaka zvekubatsira vanhu kutenga uchivataura pakachipa. Uchiri kuita futi izvozvo? Kana zvakatopresa ndotomboita izvozvo kuti ndichimboaovercharge futi maprice. Ndinopokwanisa kutopoti ukati 7 ndotomboti $10 munobati handinoda 20 pockets overati faster unza bhara chega kanda mapotatoes mubhara ndotomboisa vari muhomwe. But iye munhu yepamwe unongochikoti wamuovercharge kwaabva ikoko zvinenge zviti overcharge. Imbavha akagara ndiye imbavha hombe kai anoenda kumunda uko ndiye munhu ndiye anonobira murimi saizi inotenga cheche. Kana vanhu vekumasabhabhu imbavha futi. Imbavha vakazoita zvese zviya ndo mbavha hombe dziya. Vanonga vaswera vachidya masarada vatenga pamusika. Vatenga pamusika apa. Wabva waita fanika senga amino kwabva nazvo. Bani Zembe. Wamona Boris? Sese Zembe. Ribo. Muzikona timusungire mumborwani aita uno. Dai papa manje mudhara apa ndizokwane manje. Apa manje atizotauri tisi ndangorwa 2 chete mapuru ipapo munototi mufana anopenga anokubana nyara lakagalo hati black moyo wangu wakashiba. Now my heart is wide, is open now. It's not black. My heart is black now. No. Ipapo manje panofanira tombotanga patarwa nemudhara because munhu hatusi communication yakatodhaka. Idzungu inofanira kuita soft. Wane phone chaicho. Chaidzo dzisikachinje. Isitaure chidzi. Phone number yako chi? 0772 62 396. Zokerera futi. 0772 62 396. Yeah. Kupa Facebook unoenda here? Uri pa Facebook unomboenda here?
inini manje ndine problem one anokwaso ndine problem environment yemararamire ndinoita yakasiyana ndokwasonga ndine foni yekuti inoenda ipapapo but madire ndinoitaka ndikwasotomboita ngada chitsanga chekusaitombopinda ipapapo chikotaura kadhairi pachitsaka chakabhadhara chitsaka chakabhadhara unoziva achiripo manje chitsaka chinotora mari ndochinowanza kuita manje icho boza kada kungosvika wakangwara kuti ngana madhini okusvika hautore mari unonzi imbavha wasviona iwo uri kwamutara ndi ndobva kwamutara kupi chaiko kwamarangi kwamutara kwamarangi kumadiamonds marangi panonzi pani pamusha pamatongo sabhuku wako ndiani muchisi shepatkai shepatkai manje wakunyatsa kuona kwarwa jordan ka wangasadambozvona kuti dambura smart paita tikuedza kuti pamwe timborasisa kuitira kuti pamwe gauro tingaribata zvingafamba ka but aona kuti vanhu vacho vanongaramba wakachenjera pachibharanzi pacho kuti saka ndautomboti zvinoita tikuenda simati pamwe chibharanzi chacho manje chinozi ako uyu munhu chichi but zvanga zvangogara zvangodaro but upenyu zvinombousunga zvichibhodai zvirambi zvinochinja chichi saka iwewe Zembe alright tichitaura isusu naBoris shamwari yako iyi naJohn Shopu iwe unozviisa pamabhambi here kana kuti mabharanzi kana kuti matsaga iwe uri papi inini mabharanzi bhambi kana kuti mutsaga uri papi iwe ndokwasozviisa pamabharanzi alright haiwa chibharanzi chakabhadhara usanyanyongwarisa because tona saidi izvozvo wakangwarisa manje vanhu vanobva vakwanise kutamba newe zvakanaka waiziva inokukurira unokurirwa neharare haifani kurirwa neharare unofana kuitawo pakati nepakati unofana kuita munhu ari mukati nevamwe vanhu kwete kunyanya uda kuzviita zviya baba wakambojamba stage wanga wakujamba stage apaka before wakambojamba stage wangapfurira ndiri ndakapfurira but haisiri nyaya yekuti ipapapo manje muri right but inyaya yekuti ndinenge ndisingazivi kuti ndinofanira ndizvifambise sei saka munhu andaifanira kufolowa imini kuti mutiti anomufana pakati saka zvimwe zvacho ndazongoti sinzi ndakachestirwa madhirika saka inini bhena ndidi ingo ndichinyutura ndichitaura hangu namdara ndichidai but panchizoshuwa ipapapo ipapapo manje zvandaitoita zvazvisingaiti mandi kutaurire something musikana haisi dhiri beba harisi dhiri aiwa beba harisi dhiri saka madhiri aunoita ndapi but musikana haisi dhiri aiwa musikana harisi dhiri but zvinoidhiri hazvina sense zvininipise nozva zvinoreva izvizvi kuzvininipisa kuzvininipisa zvinoreva izvo nokuti unofanira kuva uri munhu ari ingangoti unofanira kuva uri munhu ari polite samanyika anokanda kachirungu samanyika mise ariregera kukanda kachingezi mukati inanadasaidi unofanira kuva uri munhu akazvibata uri munhu ane tsika saka ndo zvachiita kugara but pamwe pacho nongawangofunga kutiwo pamwe otherwise zvandiri kuita zviripo but tisingazive manje kuti umweni munhu anenge kuti munhu ari kundidhomokera but nandisoti aiwa izvi zvitoripo but malanguage auri kushandisa haufanira kunge uchiti ashandisa iya wati sime manje hati kudhomoka wati kudhomoka kaipapa izvozvo because wakada kupinda deep chislang yedu isu sekumbare kunoka chibharansi yacho unenge achizobhadhara ramba uri tsaga aisiya isusu manje tisinofanira kutaura malanguages because vamwe aisi hatina kumusha unogona kungoti zvakangokunetsawo kana wakafamba Harare unovigawo musha indenda mumbudzi kana kuzororo kwavhurwa mai manje kana Glen Forest ndokunge ndadzorwa kuZimbabwe kuno
Saka ngati munyatsotaura mushe. Taura nechirudzi chako chete. Chirudzi changu ndo chandikutaura manje. Ndiri kureketa kai. Yeah. Ndiri kureketa. Kana usina kwenda WhatsApp aone kwenda kusukuru. Aone kudzidza. Yeah. Aone kusukuru. Aone kusukuru. Iyo ndio munhu wakadzidza nevarungu kai wakatamba nevarungu. But it's long back. But wakatamba navo kai sanambodivira kutamba nevarungu kai. Yeah, for a moment of time. Yeah. Unosanganisa kaboso amweni vanhu vanoziva kuti chika. Inzwaka. Unoona mavideos aya. Tikamo wako. Kutaura tupakubana. Kutwaza leo. Kuna moment of time hapa unibondala Ade Zembe. For a moment of time. Sorry. Kwadze Zembe. Admire ukwadza. Satauriro na Boris. Boris anonyeba kwadze. Chimoko chipenywe. Chipenyu chimorese. Samorese akone zita ngomorese. ngomorese baba anobasiya akuona nezita ngomorese yes kana nezita ino aya zvite morese ngoni morese wagaya wati aya mai ari kandi morese morese yes seturi boy kune chiveti pamanje pamwe anzwe shona agarisa kamwe anoziya chirungu uye anoziya shona anotoziya kuti munhu ataura pani anotoziya kuti munhu ari kutaura apa ndizimbe chimorese kana chivheti how are you said long time yeah pamwene pang'ono yeah pakaipa ziziso it's right unakodaiwo so ndiripo anditi Zembe tata since ndakauya the first time yako kuona ni yeah and me is my first time to see you yes but I'm very happy because you give me a very good interesting I see you. Yeah the Kuwadzana